I'm a father. I'm a father. Ungasuri baba unanaskana usibaba. Ausibaba. Ukona kwakurwa nemkadzi unanaskana une maramskana first born. Ausibaba. Ndo utori woman manje, unongo utori woman manje. Yeah. Zvinorati mkadzi aita pamusoro pako too much. pana. No one's baba or baba. Yeah, baba. You're talking dead, the button dead, the room. I'm gonna go to the Ranzi Manaskana. Eh, kudin. We all know who to Anna, suppose no Pagunamar. Baby Rogan has a Muzalamanamskana Tangandian. It's only problem, you know. Oh, no, Manamskana Tanga would have first Bunako Manamskana Chai Chai. Panonzi zvirema endai neosunga wendo kana pai panonzi ma disabled parking bai pai panopan you deserve to park there unofanira to park ipapo kanzi ma disabled parking bapo pakatouya munhu anokubvunza sekuti anoya kutobvunza papo uri mundati ndiri mwana musikana I'm disabled